kubva kubhuku yaJeremiah. Tichaverenga bhuku yaJeremiah for the first time. Tichatanga taverengerwa chapter 18. Regai tange tanzwa Deuteronomy 18. Deuteronomy 18. Mwari wakatendeka, Mwari wakarurama. Verse 15. Yes. Ishe Mwari wako uchakumutsira muprofita unobva pakati pako. Yes. Pahama dzako. Yes. Wakafanana newe. Yes. Unofanira kumuteerera iye sezvawakakumbira kuna Ishe Mwari wako paHorebu nemusi weungano uchiti, ndirege hangu kuzonzwazve inzwi raIshe Mwari wangu, uye ndirege hangu kuzoonazve moto uyu mukuru, ndirege kufa. Azvita tiri kuverengerwa bhuku ya Deuteronomy chapter 18. Deuteronomy chapter 18 verse 15. Chikonzero chatiri kuverengera chapter iyoyi, tiri kuda kuti tiwane waro watingade kuziva nawo kuti nyaya yekuti maprofita yakatanga kuita popular say. When does the issue of prophets become a hot issue in the worshiping or in the church or in the structures of the church? Nyaya yekuti kuna anonzi muprofita yakauya sei, yakavepo nekuda kwei. Israeli iri kubva kuIjipita iri kuenda kuKenani. Mwari anotuma Moses pane imwe nzvimbo ongofuma achiti, Mwari achakusimudzirai muprofita pakati pehama dzenyu. Haleluya. Mwari achakusimudzirai muprofita pakati pehama dzenyu akaita seni. Iyeye muprofita iyeye muchamunzwa kana ava auya muchamuteerera. Kubva ipapo tinoona kuti vaprofita vanobva vava popular nechinangwa chekuti kune mumwe anzi achauya anenge ari muprofita. Vanhu vachibva vatoziva kuti kune mumwe muponesi achauya asi anenge achinzi muprofita. Nyamba izwira kuti muprofita rinofanira kuti ridzwikwe, ridzidzwe, rizikanwe, vanhu varege kungofunga kuti chinhu chiri nyore kungofuma uchinzi muprofita. Israeri yakanga ine vaprofita kunyange Moses asati azvarwa, vaprofita vakanga variko. Abrahamu akanga ari muprofita. Mwari ndiye akazvitaura mubhuku ya Genesis chapter number 20 verse 7. Abrahamu akanga ari muprofita waMwari. Jude anotiudza kuti Enoki wakanga ari muprofita zvakare. Saka tine muprofita Abrahamu, tine muprofita Enoki, Moses asati azvarwa. Vaprofita basa ravo nderei? Vazhinji vakufunga kuti basa ravo nderekudzinga mamhepo nekuitisa vanhu mari. Asi nguva yatinoona ana Moses vachinzi vaprofita, hatina watakaona akaita mari nekuda kweuprofita hwaElijah kana hwaIsaiah kana hwaMika kana hwaMikaya kana hwaJehu kana uprofita hwavamwe vazhinji vatinoziva, ana Gadhi nana Nathani pamwe chete nevamwe vakaprofita nana Zakaraya. Vakanga vari vaprofita vanonzi naJesu mubhuku yaRuka chapter 24 verse 27. Ipapo akatanga kuvadudzira zvakanyorwa mumurayiro waMozisi nemuvaprofita vose pamusoro pezvakanyorwa zvine chekuita naye. Vakanga vachiprofita kuuya kwaKristu. Saka vaprofita vari kuOld Testament vari kuprofita pamusoro pemumwe anziwo nemumwe muprofita.
Moses achitaura kuuya kwa Kristu wakamuti muprofita, ndo zvaakanga atenderwa kuti azive. But Jesus is more than a prophet. Are you hearing me? Ndiye anotori mukuru wavaprofita, ndiye anotuma vaprofita vari kuOld Testament. Saka kuzokurumbira kwavaprofita kwakauya mushure mekunge vanhu vaziva kuti kune mumwe muprofita akamirirwa. Saka wese anenge aprofita anenge akafanana, kedzwa ikazikanwa ikafamba. Asi vaprofita vatinavo muOld Testament vakanga vari vaprofita vaibva muimba yaLevhi, asi vachibva kuboka pavana vaMozisi. Mwari achitora imba yaLevhi akaisanangura kuti ndiyo ichange ichibuda vana vachashumira Mwari. Veimba yaAroni pavana vaLevhi, Aroni naMozisi mukomana munin'ina. Mwari akati pavana vaAroni ndo pachamuka vaRevhi navaprofita. Saka tinoona Aroni achifa, mwana wake Elieza ndiye anopfuurira mberi nebasa reuprofita kusvikira pamazuva aEri, muprofita mukuru akanga ari mubhuku yaSamueri wokutanga chapter 1. Akanga aine nhubu dzaakazvara Finehasi naHofini. Eri ndeorudzi rwaLevhi, anobva kuimba yaAroni. Samueri muprofita nemuprofita waMwari muRevhi. Samueri anobva futi muimba yaAroni. Vakanga vachiva vaprofita vaibva muimba yaMozisi, but Mozisi naAroni vachibva muimba yaLevhi. Saka pavana vaLevhi, Aroni naMozisi, Mwari akadivhaidha akati kubva muchiuno chaAroni ndichatora vaRevhi navaprofita, muchiuno chaMozisi ndichatora vaprofita. Haleluya, chiri kunzwika here? Saka ndo panotanga kuonekwa popularity yeofisi yeuprofita yakanga yashandiswa naMozisi kuprofita kuuya kwa Kristu. The Galatians were Deuteronomy chapter 13 verse 1. Muprofita ndiye ari kunyora pamusoro pevaprofita. Moses akanga ari judge, akanga ari a priest, akanga ari a prophet. He was 3 in 1. Sezvatinoona zvakare Samuel achiita mazuva ake, ndiye aitamba mhaka dzavanhu semutongi, ndiye aipinda munzvimbo tsvene-tsvene semuprista mukuru, ndiye aiprofita achigadza madzimambo negona umberi nemafuta aairayirwa naMwari. Aiita mabasa aya ari matatu ari 1. Mwari une vanhu vaakashandisa kuita mabasa aya ari matatu, munhu ari 1, vachiprofita kuuya kwa Kristu. Akanga ari all in all. Ndiye Mesaya wedu, ndiye murevereri wedu, ndiye muprofita wedu mukuru, ndiye bwai redu rechivi, ndiye zvakare muponesi wedu, ndiye mutongi wenyika yose kana nyika yava kupetwa. Vaiprofita nezvekuuya kwa Kristu, akanga ari zvese kuna vose. Ngatinzwei muprofita Mozisi achiprofita achinyora pamusoro pevaprofita. Vhesi yakanaka, ndamumwe wavo ari kuprofita pamusoro pevamwewo vaprofita. Yes. Ino kana muprofita kana muroti akamuka pakati pako, kana pakamuka muprofita kana anorota pakati pako iwe Israeli, akakuratidza chiratidzo kana chinoshamisa, obva ati gore rino kuchaita solar eclipse, chobva chashamisa, chaitika. Lunar eclipse yaprofita yaitika. Hanzi nemuprofita Moses, kana pakamuka muprofita pakati pako Israeli akanga achirota kana kuti achiprofita, akaprofita zvinhu zvinoshamisa, icho chiratidzo kana chinoshamisa chikaitika, zvaaprofita zvobva zvatoitika. chaakataura kwauri zvechokwadi ataura kuti ndege inodonha yobva yatodonha. Hanzi naMozisi, kana pakamuka muprofita pakati penyu akaprofita, zvaaprofita zvikaitika. Kana kukamuka anorota akarota, zvaarota zvikaitika. Toita sei Mozisi? Taura chaakataura kwauri achiti, ngatitevere vamwe vaMwari. Obva atepedza kuprofita, zvaaprofita zvobva zvaitika. Obva ati ngatichinamatai chidhori nekuti zvandaprofita zvaitika. Vawakanga usingazivi, iwe vaMwari vaakuintroduce hauvazive, tivashumire. ngativashumirei. Muprofita uyu ane instruction yekuti tinamate vamwe vaMwari, asi asati adaro aprofita arota, zvaaprofita zvatoitika. Toita sei?
usateerera mashoko omuprofita usateerera mashoko omuprofita iyeyo kunyange zvaanoprofita zvaitika kana muroti uyu kana arota zvaarota zvikaitika akazoparidza vhangeri yekubuda kubva kunamata Mwari musamuteerera nokuti Ishe Mwari wenyu unokuudzai zvirika zvakanaka takurwa Mwari nokuti Ishe Mwari wenyu yes unokuidzai Ishe Mwari wenyu ndiye anenge achikuedzai kuti azive kana muchida Ishe Mwari wenyu kuti azive kuti munonyatsoda Ishe here nemwoyo wenyu wose nemwoyo wenyu wese nemweya wenyu wose nemweya wenyu wose andizive kuti mapanzwa here apa kuprofita zvaaprofita zvaitika apedza kuprofita obva ati ngatinamatei vamwe vaMwari musamuteerera musikanzwa yaMwari ari kuda kukuedzai kuti aone kana muchinyatsomuda muprofita ndiye ari kuprofita kuti kuchamuka vaprofita vachakuitirai zvinhu vachakuprofitai zvotoitika vapedza kudaro voparidza nhema imaakutenda nhema nekuda kwekuti zvavaprofita zvaitika musamuteerera ndiMwari wenyu anokuedzai ari kuda kuona kana muchimuda nemwoyo wese haleluya ndiri kubvunga here vadikani zvino ndiri kutenda Mwari kwazvo nekuda kwemvura iyi nekuti vhangeri yandiri kuda kuti ndishumbire inotofanira kuti ishumbirwe kunyange muchinaya saka tichaiparidza sekurayirwa kwatakaita takanzi tiparidze in and out of season haleluya ndiri kunzwika here zvakanaka kwazvo izvozvi kuti zviitike haleluya haleluya zvino vhangeri yatichagoverana nhasi kuchinaya zvakadai dai pasina chandakabata ichi ndanga ndichitoda kutoparidza ndichinayiwa zvakandinakirawo izvozvo mvura yakanaka haina kumboitwa kuti inaye munhu kune zvimwe zviri kutonaya vanhu zvakapfuura mvura iyi haleluya Mwari wakanaka vadikani nekuti vhangeri yatichagoverana nhasi inonzi varume haleluya inonzi varume vari pajoki ndiyo nyaya yandiri kuda kuti ndigoverane nemi manheru ano chinosaka ndiparidze kunyange kuchinaya kuziva kuti kana kuri kufa umire kufa kuti kumira kunaya unogona kufa kuchinaya kana munhu achigona kufa kana kuzvarwa achi kuchinaya anotadza nei kunzwa kuti shoko kuchinaya shoko rinoti preach in and out of season saka izvezvizvi kana kwanaya it's out of season the commandment to us is that we should preach even it's out of season kuchauya vaprofita vachatoprofita zvinenge zvaprofitwa zvoitika asi zvaitika kudaro vobva vazoti ngatitizei kunamata Mwari wekumusoro-soro tinamate vamwe vaMwari vamusina kumbobvira makaziva kana vaprofita ivavo vadaro musavateerera zvavanokurayira kuti muite ini Mwari wenyu ndini ndinokuedzai kuti ndione kana muchindida nemwoyo wese Mwari munotaura sei inde makanyoresa wani mubhuku yaJames kuti munhu ngaarege kuvapo anoti kana aedzwa ati ndiri kuedzwa naMwari nekuti Mwari haedzwe nezvakaipa naizvozvo Mwari haedze munhu chamaa kunge munozvipesanisa chamaa kunge munotaura zvinhu zvisiri kuwirirana munenge maakuzvikontradikta makataura kuti hamuedze munhu munotaura sei kuti munoedza munhu
Mwari haedze munhu kungoti chete mazwi ake akavanzika. Haleluya. Zvinoreva bedzi kuti Satani aunza pfungwa muvaprofita yekuti ngatiendei tinonamata vamwe vaMwari. Auya nepfungwa iyoyo Mwari vachizviziva vakatomusiya kuti enda unodaro, kuti vanondida vagoramba zvigozoonekwa kuti ini ndini Mwari uri pamusoro pavamwari vose. Saka kana achiti ndinokuedzai, haasiri anouya nemuedzo, asi anoedza vanhu, anosika permission, onzi enda zvako, sezvaakaita pamazuva aJobho. Akanzi enda unobata Jobho asi usamuuraya, sezvaakaita mumazuva aDhavhidhi. Shoko rinoti Mwari wakatuma Dhavhidhi kuti averenge vanhu, haasi Mwari akaisa pfungwa muna Dhavhidhi, asi kuti Mwari wakatendera Satani kuisa pfungwa muna Dhavhidhi. Sezvatinoona achiita mubhuku yamadzimambo ekutanga chapter 22 kuti nyika yanoti kudenga kwarongwa kuti kuve nemumwe mweya unogara kuruboshwe rwaMwari uye kuzopa pfungwa muvaprofita vaAhabhu 400 kuti vagone kuti vaprofite kuti mambo vanonokunda kuhondo, izvo Mwari aronga kuvaurayira kuhondo. God allows the devil to do things that are seemingly disastrous, that threaten the growth of his church. Ipapo anenge achida kusimbisa asarudze vaakasanangura, aone vanomuda kuti vanondida bedzi nekuda kwezvandakavaitira here, kana kuti vanondidawo zvekugonawo kutoramba vakamira neni kunyange vawana mamwe maoffers edzimwe vhangeri kubva from other circles. Haleluya. Ndinotenda Mwari manheru ano nekuda kwemukana iwoyu watiinawo kuti tinzwe shoko raMwari. Ndinawo vadikani, inyaya inowanikwa mubhuku yaJeremaya. Nyaya yaJeremaya takamboiparidza. Nyaya yaJeremaya tinoiziva, tichaparidza nechinhu ichi nhasi. Haleluya. Ngatimbere Kristu maoko. Tinofanira kuti tiparidze nacho kuti tiitirwe zvakanaka nevhangeri. Ndachiunzira pano kuti chirimo mubhaibheri, kana chirimo mubhaibheri chinofanira kuti chiuyewo pano chigotibatsira kunzwa shoko raMwari. Haleluya. Ndichakumbira muverengi weshoko kuti ativerengere Jeremiah chapter 27 kubva pavhesi ya1. Jeremiah chapter 27 verse 1. Tinzwe kuti joko iri rakanga ramava naro richinzi nderei, nekuti mubhaibheri ririmo joko rine mumwe akaparidzawo naro. Saka ini ndichaparidza nejoko zuva ranhasi. Takabhoya naro musemande mukanaya, nhasi kwanaya futi. Zvinoreva kuti Mwari anoti vhangeri iparidzwe muchinaya, vhangeri yejoko. Haleluya. Chii chakaitika pamusoro pejoko? Pakuramba kwokubata ushe kwaJoakimi mwanakomana waJosaya. Joakimi mwanakomana waJosia mambo waJudha akati achitanga kubata ushe paJudha. Shoko iri rakasvika kuna Jeremaya richibva kuna Ishe. Shoko iri rakasvika kuna Jeremaya richibva kuna Ishe richiti kudii? Zvanzi naIshe kwandiri. Zvanzi naIshe kwandiri. Ndiitire zvisungo namatanda. Yes. Uzviise pamutsipa wako. Zviitire joki reshona rati namatanda. Rechirungu rinoti put upon thy neck a yoke and ropes. Saka Jeremaya wakanzi Mwari azvibope nejoki agogara naro, agofamba naro. Haleluya. Amen. Handizivi kuti musoro wangu unokwamera. Right. Ndo maparidziro akaitwa naJeremaya kwemazuva ese achifamba akadai. Jeremiah 27 verse ya1. Mwari anotaura nemuprofita, gadzira joki uzvibope naro, uite sei? Uzvitumire
kuna mambo ya Moabi. Wenda zvakare wakadai kuna mambo weMoabhi. Kuna mambo wavana vaAmoni. Wenda kuvana vaAmoni wakazvibopa nejoki. Kuna mambo eTire. Wenda kuna mambo weLebhanoni wakazvibopa nejoki. Kuna mambo eSidhoni. Wenda zvakare kuna mambo weSidhoni uri pajoki. Neruoko rwenhume dzinouya Jerusarema. Wenda zvakare nenhume dzinoenda dzichibva Jerusarema. Kuna Zedhekia mambo waJudha. Wasvikawo zvakare kuna Zedhekia mambo waJudha. Utume shoko navo kuna tenzi wavo. Wakabopwa nejoki unomira wotaura vhangeri Uti zvanzi naIshe wehondo. wodzi nevanhu ko unorwara here kugara nejoki kunge wakupenga. Woti zvanzi naIshe wehondo, Mwari waIsraeri. Mwari waIsraeri, Mundoti kuna tenzi wenyu. taurai kuna mambo Zedhekia. Ini ndakaita nyika navanhu nezvipfuwo zviri pasi pose. Ini ndini ndakasika vanhu nezvipfuwo zviri panyika yose. Nesimba rangu guru Ndakashandisa simba rangu guru, uye neruoko rwangu ndakashandisa ruoko rwangu, rwakatambanudzwa. ndakatambanudza ruoko rwangu ndikasika nyika. Zvino ndinozvipa kwandinoti ndiye wakafanirwa nazvo. Kana ndakupa vanhu nyika ndinopa wandinoda. Zvino ini ndakaisa nyika idzi dzose muruoko rwaNebhukadhinezari. Ini nyakusika nyika ndaisa nyika dzese dzinoti Moabhi, Tire, Saidhoni neJerusarema mumaoko aNebhukadhineza Muranda wangu iye Nebhukadhineza muranda wangu. nemhuka dzose dzebundo ndakamupawo kuti dzimushumire. Mhuka dzese dzebundo ndakamupawo kuti adzimushumire. Marudzi ose achamushumira iye nomwanakomana wake. Marudzi ose achashumira Nebhukadhineza iye nemwanakomana wake. Nomwanakomana womwanakomana wake. Muzukuru waNebhukadhineza achatonga Amoni, achatonga Moabhi, achatonga Saidhoni, achatonga Jerusarema kusvikira nguva yenyika yake yasvikawo. kusvikira nguva yakewo yekupindawo muutapwa yasvika Nebhukadhineza. Ipapo marudzi mazhinji namadzimambo makuru achamuita muranda wavo. Ipapo Nebhukadhinezawo kana nguva yapera achaitwawo muranda nedzimwewo nyika. Zvino rudzi rupi norupi rune ushe hupi nohupi, Kana paine umambo huri mumanharaunda ano, vanoramba kushumira iye Nebhukadhineza vanoramba kubopwa naNebhukadhineza mambo weBhabhironi, mambo weBhabhironi, vanoramba kuisa mutsipa wavo pasi pejoko ramambo weBhabhironi. ngavaise mutsipa yavo pasi pejoko ramambo weBhabhironi. Rudzi urwo ndicharurova nomunondo, Vanenge varamba kubopwa naNebhukadhineza ndichavarova. uye nenzara nehosha yakaipa, Ndichavarova nemunondo, nenzara nehosha yakaipa. kusvikira ndavapedza noruoko rwake. Ndinovapedza neruoko rwaNebhukadhineza. Nditobopwai nejoko raNebhukadhineza mukaramba ini ndinokupedzesai. Ndizvo zvinotaura Ishe. Ndizvo zvinotaura Ishe mazvita. Saka Jeremia akaita mwedzi yakawanda achifamba akaita zvandakaita izvi, achiparidza kuti Nebhukadhineza ari kuuya kuzokubopai sezvandakaita izvi. Anenge aramba kuchauya munondo wangu, kuchauya nzara yangu, kuchauya madenda, mapestilence, hwiza dzichauya, makonya achauya, mamota achauya, muchapinda padambudziko. Saka Jeremia ndokubva akunge seanorwara nepfungwa. Vanhu vakati munhu werudzi anorarama achifamba nejoko ngemupengo. Mwari vachida kuparidzira nyika 4 kuti dzichapinda pasi peuranda hwaNebhukadhineza nekuda kwekusateerera kwavo Mwari, akatanga akopa wake muprofita. Haleluya, Amen. ndanzvigerani. Saka ndakapfeka joko iri kudaro, handisiri ini wekutanga
kune mumwe akatombonorara naro mumagumbezi achimuka naro achiparidza. Kwakamoparidzwa here kuchidai makambozviona kupi? Hakuparidzwe pamusoro pezvakamboonekwa, kunoparidzwa pamusoro pezvakarongwa naMwari. Kana Mwari aronga abvunze vanhu kuti makambozviona here zvandaakuda kuita, anongoti ngazviitwe. Svondo rakapera takanzwa mavhesi akawanda. Imwe vhesi inoti Mwari wakaudza Ezekieri kuti ndichauraya mukadzi wako manheru kana ndamuuraya usacheme gomera mukati. Tikanzwa zvakare imwe vhesi Isaiah 20 ichitaura kuti Mwari vakati kuna Isaiah abvisa hembe afamba akashama for 3 years. Chakaitika mufunge Mwari achiparidza. Amen. Tikasawana vamwe vangatiparidzire vhangeri yejoko, tichariza zvakawanda zvakavigwa naMwari muvhangeri yake. Haleluya. Amen. Saka Jeremia anofamba pandiri panapa pane chimwe chisipo pane zvaive naJeremia nachishaya. Rope anga aine rope muhuro futi yaifamba ichirembera pasi. Vanhu vemazuva iwayo ukaverenga mapachiments vanoti Jeremia akanzi ibenzi dzatacha. Ndozvazvinoita kana nyika ikanga yarongerwa kuponeswa, Mwari anoshandisa upenzi hwekuparidza kusarudza vanopona, vanoona zvinhu zvinenge zveupenzi asi zvisiri zveupenzi. Haleluya. Jeremia watumwa naMwari kufamba nejoki muhuro. Sezvandakaita izvi, chii chakaitika? Vanhu vainzi kana vaona joki raJeremia vatendeuke Nebhukadhineza asati auya, vazive kuti joki riri muna Jeremia nderefani. Kune joki hombe risingaite riri kuiwa naro naNebhu. Asi vanhu pachinzvimbo chekuti vatendeuke kuvhangeri yaJeremia vakatotanga kuseka wacho ari kuparidza. Vakatandorwara. Izvozvo hazvisi zvinyowani nemazuva ano vanhu vakamuseka. Haisiyo nyaya yatichada kuti tigogoverana nayo nekusekwa kwake. Haleluya. Amen. Tada kugoverana pamusoro penyaya yevamwe vaprofita vakazosimuka kuti vaite kaunta vhangeri yaJeremia ari pajoko. Ngatinzwei nezvavo. Jeremia nejoko rake ari kufamba akanyarara, mukamubvunza kuti unopenda here, anokuudzai kuti kana ndichipenga muchaita right manje manje. Nebhukadhineza ari kuuya achakubopai mese. Haleluya. Amen. Vadikani Zedekia akanga ari mambo waJudha pakapinda Nebhukadhineza muJerusarema, akatanga atushurwa maziso, akabuditswa mupalasi make aine mahandicabs. Zvinhu zvainyadzisa kuti mambo wemwe nyika anobuda munyika make ari musungwa wemumwe mambo. Chii chakazoitika Jeremia agadzira joki yake pahuro pake? Asi kana murimi, regai kuteerera vaprofita venyu, kana vauki venyu, kana kurota kwenyu, kana vapemberi venyu. Jeremia ndokubva ati, nechiprofita chejoko rangu, vadikani musateerere vaprofita venyu, kana varoti venyu, kana vauki venyu. Vanoita sei vanhu ivavo? Kana vapemberi venyu vanotaura nemi vachiti hamungashumiri mambo weBhabhironi, nokuti vanokuprofitirai nhema vanhu iva kuti muiswe kure nenyika yenyu, kuti ini ndikudzingirei kunze muparari. Right. Jeremia ndokubva aprofita akati, imi vaJudha imi nditeererei. Kuchauya varoti venyu, vafemberi, vaprofita nevaoni, vachauya vachiti zvanzi naMwari, Nebhukadhineza angati bope, zvanzi naMwari,
we are going to be delivered by power, by thunder. Musaterere vanhu vakadaro, mukavateerera mukabatwa naNebhukadhineza, hapana anodzoka kuno. Yes. Asi rudzi ruchaisa mutsipa waro pasi pejoko ramambo weBhabhironi. Nyika dzese dzichabopwa naNebhukadhineza nokumushumira. Muchashandira Nebhukadhineza ndimwari aronga izvozvo. Rudzi urwo ndicharutendera kugara munyika yarwo. Ndichatendera nyika idzodzo kuti kana mapedza kuzviisa pasi pejoko raNebhukadhineza mugozobuda mudzokere kunyika dzenyu. Mukabvuma kubopwa naNebhukadhineza muchabuda nenguva dzinouya. Mukaramba munoparara mese, hapana anodzoka. Ndozvataurwa naMwari. Kukauya vaprofita vachiti hatibude, hakuna Nebhukadhineza anouya, I'm an anointed man of God. Musamuteerera anopenga. Yes. Zvino ndikataura naZedhekia mambo waJudha mashoko awa ose. Ndokubva aenda kuna Zedhekia, Jeremiah akabera. Uri president ukazi pane munhu ari pagedhe state house akadai, unongoona kuti kurwara. Amen. Your Excellency said there's a young man by the gate. He claims that he's a prophet. He wants to see you. But sadly enough, he is putting on a yoke on his neck. Zvikanzi naZedhekia ndomuziva ndiJeremiah, ndiye anogara achitoka asina kukwana. Regai tinzwe. Isai mitsipa yenyu pasi pejoko ramambo weBhabhironi. Zvikanzi naJeremiah mambo Zedhekia, bopwai naNebhukadhineza musarambe. Mumushumire iye navanhu vake. Shandirai Nebhukadhineza musarambe nevanhu venyu. Murarame. Munorarama mukabvuma kubopwa. Muchafira iko imi navanhu venyu. Mukaramba anokuurayai anokupedzai, atopihwa simba naMwari. Nomunondo uye nenzara. Ini ndinokupedzesai nemunondo nenzara nedenda. Nehosha yakaipa. Sezvakataura Ishe pamusoro perudzi runoramba kushumira mambo weBhabhironi. Anenge aramba Ishe ndozvaakataura pamusoro perudzi irworwo. Regai kuteerera mashoko avaprofita anotaura kwamuri vachiti. Musateerera vaprofita vanotaura kwamuri vachiti kudii? Hamungashumiri mambo weBhabhironi. Hamungashumiri mambo weBhabhironi. Nokuti vanokuprofitirai nhema. Vanokuprofitirai nhema. Nokuti ini handina kuvatuma. Ini handina kuvatuma. Ndizvo zvinotaura Ishe. Ndizvo zvinotaura Ishe. Asi vanoprofita nhema nezita rangu. Gombe ramaoko ipapo Kristu. Vanoprofita vachiti hatipinde muBhabhironi, havana kutumwa, vanokunyeperai. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Right, vadikani. Ina handisi Jeremiah saka ndichakurumidza kuneta. Ndozobvisa joki. Amen. Asi ndisati ndaneta, nditenderei kuti nditsanangure chinhu ichi. Jeremiah watumwa naMwari kuti aprofite aine joki muhuro. Obva ati kuchauya vamwe vaprofita vasina kutumwa naMwari. Navo vadikani, ndinoda kuti munzwisise chinhu ichi. Mwari ane madzishe aakashandisa kuti vaprofite zvinhu zveumambo hwake, vamwe vachirepresenta Mwari, vamwe vachirepresenta Satani. Tikaverenga bhuku yaEzekiel chapter number 28 from verse 11, tinoona Mwari uchituma Ezekiel kuti itamairo Ezekiel pamusoro pemambo weTire, uti kwaari waigara mbindu raMwari, thy sardius, thy topaz, thy cubicle, thy beryl, thy onyx, thy diamond, thy gold, thy beryl, thy emerald was thy covering. Pipes and tabrets were organized in thee in the day that thou wast created. Tinonzwisisa kuti ari kunzi mambo weTire ipapo akanga asiri the king of Lebanon. Asi wakanga ari Satan, ndiye aigara mbindu raMwari, ndiye anga aine muviri wanga wakagadzirwa nediamond neberyl neonyx nejasper nesapphire necubicle. Nebhukadhineza uyu tinomuona pachapter 3 yaDaniel achiumba chidhori chegoridhe, achirayira vanhu kuti vachipfugamire vachinamata kana vanzwa mumanzi werudimbu, wemutopota, wemutengeranwa nezvimwe zvose zvinorira. Tinoona kuti Nebhukadhineza ndiye mambo weBhabhironi. Tinoziva tese Revelation 17
inonzi naJohani ipapo mumwe wevatumwa akati kwandiri, uya kuno ndikuratidze mombwe iya igere pamusoro pemvura zhinji. Ipapo ndakaona mukadzi anga akapfeka scarlet and purple akagara pamusoro pescarlet beast ranga rakanyorwa mazita ekumhura Mwari, raine zita pamhanza yakanzi Mystery Babylon the Great, the mother of all harlots, abominations of the earth. Babylon iguta rinonyangadza Mwari nekuti ndiro guta rakanga richinamatwa zvifananidzo zvakawandisa pasi pezuva. Ndo rakasarudzwa naMwari guta reBabylon kuti riparidze richirepresenta church icharambwa naSakristu varamba New Testament. Church ichadisturba kufamba kwevhangeri yaKristu. Bherera munzwi wadikana, New Testament yaMwari ichilonjwa pamuchinjikwa naJesu. Satan wakaziva kuti the new strategy that God has ordained to ordain or to establish his church is such that I can't continue to use my old habits. Dzekuataka vanhu vari mumurayiro vari kuwana maofferings emropa rembudzi rehangaiwa remombe nerehwai. Akatangawo new strategy yekuafekta neyekudisturba nayo the new church. Ndokuona kuti vanhu vane vaprista kumurayiro vanovareverera zvinhu zvavo, asi kuNew Testament kune muprista 1 anogara nekusingaperi. Ndokubva ationa futi kuti Mwari akati hakuna anouya kwandiri kana asina kupfuura nekumwanakomana wangu. Ndokubva zvanzi naJohani pareterwa kuti Mwari rangarira iZimbabwe iri kuda kuparidzwa vhangeri yechokwadi. Zimbabwe itendeuke. Hamuna Mwari muZimbabwe. Vanhu vakatiza Mwari kare. Vanhu havachave vana vaMwari, vanhu vamacustomers aMwari, vanoenda kuna Mwari semaendero atinoita kunotora raincoat kana kwanaya. They want God when things are not well. They want God when their monies are not working well. They want God when they are being betrayed. Havasi vanhu vanotsvaga Mwari, vanhu vakutora Mwari seng'anga inotoona kuti kana munhu auya benzi pane zvamunetsa, hakuna anomboenda kunoona n'anga ndangouya kuzoona kuti asekuri muri sei. Ukaona munhu asvika pang'anga pane zvamunetsa, nezvatakuonawo vanhu vachiita. Unotonzwa pasi achiti ukauya wakadai unoona kuti kukangosvika pano bedzi zvinhu zvako zvinoita. Udzari pasaidi pako kuti zvawauya pano zvako zvinoita. Ava n'angawo zvakare akuona kuti vanhu kana vauya pane zviri kuvanetsa, hapana anombouya kungoti ndauya kuzonzwa shoko remusiki wangu. Handina chandinetsa kunze kwenzara yeshoko raMwari. Vaprofita vasiyana. Mumwe ane joko muhuro ari kutatarika nawo. Vamwe vari muMercedes Benz vari kuti receive your money in the name of Jesus by the power of the anointing of God. If I be a man of God, ariyakwata. Hallelujah. Amen. Shiro Jeremiah kumsateriona. Aina kuna Mwari. Ini ndini ndabva kuna Mwari. Ndaona hasha mumaziso aMwari. Nekuda kwemaitiro atiri kuita shoko rake. Ari kutoti titendeuke tuye kwaari. Tikanonoka sezvamuri kuona ndakaita izvi. Ari kusvika manje Nebhukadhineza. Amen. Kana auya musapanana maristi Benz. Opkai mukaramba ndokupedzesa. Pane kunetseka kana kurwara kana kushawa mari kunogona kuuya nekuti pane zvakonzereswa naSatani muvanhu. Kugozoita kunetseka kwokuti Satani achiuya kuzokupa urwere apfuura nekuna Mwari akatosainirwa bepa racho rekukurwarisa. Unorwariswa zvine matsamba mukati. Wakati Mwari Satani ari kundisveta ropa anoti ndinozviziva ndindakampa mvumo yacho. Akatopfuura nepano nekuti hapana zvinoitwa naSatani zvisina authority yaMwari. Chii chakazoitika? Ndakataurawo navaprista. Ndakubva ndataurawo nevaprista. Uye navanhu ava vose ndikati kudii? Zvanzi naIshe, regai kuteerera mashoko avaprofita venyu.
vanokuprofitira ivachiti musateerera vaprofita venyu tsokorodzai mazwi wayo munhu waMwari. regai kuteerera. Tangidzai vhesi iyoyo. ndakataurawo navaprista uye navanhu ava vose ndikati. ndakataurawo navaprista uye nevanhu ava vose ndikati. zvanzi naIshe. zvanzi naIshe. regai kuteerera mashoko avaprofita venyu. regai kuteerera mashoko avaprofita venyu. vanokuprofitirai vachiti. vanokuprofitirai vachiti kudii? tarirai midziyo yeimba yaIshe yoda kudzoswa ichibva Bhabhironi. Yes. nokuti anokuprofitirai nhema. inhema hakuna mudziyo uri kudzoka. Mwari atozvitendera kuti midziyo iende. Ngatichiendai pachapter 28 ndo pane nyaya yejoki. zvino pagore irero pakuvamba kwokubata ushe kwaZedhekaya, gore rakupera Zedhekia ari pagore rekutanga rekubata ushe paJudha, Jeremia ari kuwaya masi wese nejoki rake, ari kuparidza kuuya kwaNebhukadhineza kana vanhu vasina kutendeuka. Ndokubva zvafamba sei? pagore rechina nomwedzi wechishanu, mugore rechi4 raZedhekia muna Mei, Hananaya mwanakomana waAzuri muprofita, mumwe wemuprofita anonzi Hananiya, kunga weHwaneri angade kumira panzvimbo yaHananiya. ngatiomberere maoko vaHananiya. Hananiya mwanakomana waAzuri muprofita waiva weGibheoni, aibva Gibheoni. Hananiya akataura neni mumba mashe. vakasangana naJeremia muchechi. vaprista navanhu vose vari chechi yakaungana kudai so. akati kudii? Hananiya akati kudii? zvanzi naIshe wehondo. zvikanzi naHananiya, Mwari wehondo ataurawo neni. Mwari waIsraeri. Mwari waIsraeri andipawo shoko, ndiri muprofitawo futi. ndavhuna joko ramambo weBhabhironi. ndatyora joko ramambo Nebhukadhineza weBhabhironi. makore maviri asati apera kwazvo, Immediately kana ndiri munhu waMwari, in 2 years time ndichadzoserazve kunzvimbo ino midziyo yaMwari iri kudzoka kuno. midziyo yose yeimba yaShe Yes. yakatwa Nebhukadhineza achaidzosa midziyo iyo. vasangana vaprofita vaviri, mumwe ane joki muchechi akanga apinda naro. Amen. Haleluya. Amen. Ndinonzika here? Yes. Jeremia akapinda nejoki muchechi. vanhu vakatoti amen amen, vakatemba Jeremia inaro. Yes. Haleluya. Amen. ndobva Hananiya rapindawo muchechi, harina joki, rakapfeka double breast suit nekabhutsu kane mupoindi kari kupenywa kunge ganda reshato, kakapemwa musoro, kakapfeka trouzi rewhite nebhelt rine mabara mapfuti pana. Haleluya, haleluya. Amen. Yes. Prophet Hananiya vane vakomana 4 vakuti kana vachipinda pachechi so vanotanga kujoga kuti munhu waMwari ari kupinda, vamwe vachinara nedumbu so. Prophet Hananiya vauya, Jeremia ari kufamba hake nejoki rake, arimo muchechi imomo, akabopwa naMwari kwete nemunhu. Hananiya pfacha, zvikanzi naHananiya, ndine shoko. Waziva profeta atinawo erudzi rwaHananiya, havanonoke kuprofita vakangosvika. That says the Lord of God of heaven, zvanzi naMwari, tichasunungurwa in 2 years time. midziyo yeMwari iri kudzoka. Make a loud shout of noise unto the Most High God. Chechi kade. Jeremia akamboramba akanyarara. vasangana mutemberi, Prophet Jeremia na Prophet Hananiya. vese vari kuti vabva kuna Mwari, meseji dzavo dziri kusiyana. dai yanga iri nguva tainge dai taverenga chapter 25 ne26 yaJeremia, nekuti kwakambomuka vamwe vaprofita pakataurwa naJeremia kuti muri kupinda muBhabhironi, muri kunogara imomo. Saka vanhu vakatanga kupinda muBhabhironi, because Nebhukadhineza haana kutora vanhu ka1, akatora vanhu in batches. Saka mumwe akangosimuka akaparidzira vanhu vari muBhabhironi kuti kana tamuBhabhironi kudai so, vasati varoora musaroore, munozoroora vakadzi vekuBhabhironi, tichazonoroora tadzokera kuJerusarema, tiri kudzoka manje manje. Mwari ati makore 2 years tetabuda. Jeremia akasimuka akati, akanyora tsamba kuvanhu vari kuBhabhironi, iye anga ari kuJudha. Zvikanzi naJeremia, zvanzi naMwari wokudenga, majaya nemhandara dziri muBhabhironi dzakabva kuno, makanzwa chiprofita chekuti musaroorwe nevaBhabhironi, muchazoroorwa nemaJudha kana madzoka mumakore 2 anoteera. muri kunyeperwa nevaprofita ivavo. Mwari ati muchaita 70 years uri muBhabhironi.
atopsvitswa shoko roorwa. Uri ikoko unofa usina kuroora, hapasi kubuda munhu manje manje. Amen. Haleluya. Amen. Vamwe vari kuti 2 years tinobuda, Jeremiah ari kuti hakuna. I70 makalenda. Iwewe uri kuda kubuda munhamoka iwewe. Imagine wouya pano, indo tuchaita 70 years uri rovha. Mumwe tuchaita rovha, in 2 years time unowana basa. Chiprofita chaungagamuchire ndechipi? It's a $50 offering basket, special seed. In 3 months time, kana usina kuwana basa unoyoshitora mari yako. Achinyatsoziva kuti kana ukasariwana itoreke pane mamonyi. Hallelujah, hallelujah. Amen. Saka Hananiah akabva ati midziyo ichadzoka 2 years, just 2 months. Unoona basa unoroorwa, unoita MP, unoita multi-billionaire. Ndi Hananiah wo. Jeremiah ane joka ari kuti kwete. Panguva ino hapasi kudiwa kalenda yekudzoka. Tendeukai kunyange mapinda Babyloni imomo futi mukasatendeuka munofiramo. Nyaya yakakupinze muBhabhironi ndeyekusatendeuka, ndeyekusateerera Mwari. Amen. Nyaya yekubuda muBhabhironi haitaurwe kana vanhu vasina kutendeuka. Tendeukai kuti zvinhu zvikufambirei. Haleluya. Amen. Chii chakaitika? Ndichadzeka padhuze vaHananiah. Saka uyu ndi Hananiah, uyu ndi Jeremiah. Hananiah akuuyawo nekasutu kake kewhite, akapemwa musoro nezitablet, ari kungodzvunga dzvunga achitaura chirungu kongoro ari muchechi. Jeremiah ane John ari muchechi, vasangana. Hananiah akaita sei? Ndichadzosera sekunzvimbo ino Jekonaya mwanakomana waJoakimu. Zvikanzi naHananiah, mambo mwana wamambo akapinda muBhabhironi, ndomudzosa futi. Pamwe chete navatapwa vose vaJudha, vatapwa vese vakaenda Babylon in 2 years time, ndovadzosa. Ndizvo zvinotaura Ishe. Ndo zvinotaura Ishe. Nokuti ndichavhuna joko ramambo weBhabhironi. Ndichavhuna joko ramambo weBhabhironi. Ipapo profita Jeremiah akati kumuprofita Hananiah, muchechi kuwanikwa ndobva Jeremiah adayirawo. Akati naJeremiah vaprista, akataura vaprista vese achinzwa. Vaprista navanhu vose varipo vamire muimba make. Hananiah apedza kuprofita prosperity, Jeremiah akudayira muchechi imwe chete. Iye muprofita Jeremiah akati, akadayira akati kudii kuchiprofita chaHananiah? Amen. Amen. Hananiah, Ishe ngaaite zvakadaro. Ishe ngaaite zvakadaro. Tive prosperous muZimbabwe, tidrive maLand Rover machii, tigare kuBorodeo tese. Amen. Hananiah, Ishe ngaasimbise mashoko ako awakaprofita. Ishe ngaasimbise chiprofita chako cheprosperity. Amen. Adzosere midziyo yeimba. Ishe ngaadzosere midziyo muimba yake. Amen. Navose vakatapwa. Vose vakatapwa ngavadzorwe. Amen. Vabve Bhabhironi Babyloni vadzoke kuno. Amen. Asi zvino inzwa dzokurudzira mazwi iwayo. Asi zvino chinzwa shoko iri. Iwewe manje Hananiah, chinzwa manje shoko iri randinotaura munzeve. chinzwa shoko randakutaura weyi ndakabopwa nejoki nomunzeve dzavanhu vose. ino vanhu vese pano chiprofita chaHananiah cheprosperity machinzwa. Teereraiwo changu ndakapfeka joki muhuro. Vaprofita vakanditangira. Vaprofita vakaprofita ini ndisati ndaprofita. Ini newe. Iwewewo vakakutangirawo futi. Vakaprofitira nyika zhinji. Vakaprofitira nyika dzakawanda. ndaIsaya, anani nana Elijah nana Elisha. Tinavo kavaprofita vakatitangira. Tinavo vaapostoli vakatitangira. Tinavo vafudzi vakatitangira. Tine vaivhangeri vakatitangira. Vakaprofita nyika dzakawanda. Hananiah noushe hukuru. vakaprofita wamadzishe makuru.
vachireva zvokurwa vaitaura hondo nenzara vaitaura nzara nehosha yakaipa vaitaura hosha kuvanhu vanopandukira Mwari kudai. Hapana kana hwani wavo akaprofita prosperity. Hananiya rekodhi yevakatitangira aitaura zvekurisivha. Kana vanhu varambe shoko kudai Hananiya, vaprofita vanotumwa vanotaura hondo, vanotaura hosha, vanotaura nzara. Saka kuna Mwari. Haleluya. Mukuona here kuti chechi 1 yaane dambudziko. Vaprofita vaita vaviri muservice 1, zviprofita zviri kupesana. Umwe ari kuti prosperity manje manje, umwe ari kuti vakatitangira havana kumbodaro. Anona ari kunyepera iwe. Ipapo apa musimubhawa muchechi. Amen. Yes. Muprofita unoprofita zverugare. Kana waprofita zverugare sezvawaita izvananaye. Kana shoko romuprofita uyo rikaita. Kana rugare rukauya, muprofita uyo uchazikanwa kuti wakatumwa naye. Uchazikanwa kuti wakatumwa naMwari. Ipapo profita Hananiya akabvisa joko pamutsipa womuprofita. Ndopatakamira. Ndokubva Hananiya auya, uye muribvise. Ndokuuya kudaiso. Ndokukochonora joko muhuro maJeremia. Akarivhuna. Ndokubva arityora musatyore zvenyu. Yes. Hallelujah. Amen. Hananiya akaita sei? Akatyora joko, akabvisa joko muhuro memuranda waMwari. Amen. Achida kuprova kuti inini I am the correct sentiment of God. Amen. Chichakaitika. Zvino Hananiya akataura pamberi pavanhu vose achiti. Ndokubva Hananiya akuprofita futi. Zvanzi naIshe. Zvanzi naIshe. Saizvozvo ndichavhuna. Sekuvhuna kwandaita joko raJeremia, Mwari achavhunawo joko raNebhukadhinezari mambo weBhabhironi. Pamitsipa yamarudzi ose. Pamitsipa yavanhu vese musanyeperwa naJeremia. Kuda ungofamba nechijoki mahara. Mwari atipa prosperity very soon. Ingosidha ibedzi muone. Yes. Profita Jeremiah ndokuenda zvake. Ndokubva Jeremia ati wandiboponora, handina mhosva ini, muchapedzerana nanga akandibopa. Ndokubva dzaenda zvadzo dzisisina joki Jeremia, padzaenda kumaraini joki rachikorwa. Ipapo shoko raIshe rikauya kuna Jeremiah profita. Ndokubva shoko rauya kuna Jeremia. Profita Hananiya apedza kuvhuna joko. Anga apedza kuvhuna joko Hananiya. Zvakaitika mumwedzi waani izvi? Wamei handiti? Yes. Yes. Rakati kudii shoko? Pamutsipa waprofita Jeremiah zvichinzi. Zvikanzi kudii? Enda unoudza Hananiya uti. Enda unotaura naHananiya. Saka Jeremia angaenda kumaraini kwake. Jeremia aigara kunonzi kuAnatoti, ndokwave kumaraini kwake. Saka akadzoka futi kubva kuAnatoti ndokudzoka kuJerusarema kunoonana naHananiya. Mazase munhu weprosperity anenge agara muhotera, aine vakomana vake, aine chartered plane, achigara kubhuruku. Unongoona maprofita enhema zvaanoita, haanonoki kuita mari. Saka Jeremia semunhu anga ari pajoko nenyatera dzake nhereka akadzoka kuJerusarema ndokusangana naHananiya patemberi. Ndofunga dziri kubichi zvadzo navaiwana Hananiya dzichisipakwa, vanhu vachiti ndiri kunonzi kuprofita ngao. Hekuno ungogara uchimbotaura nhamo bedzi every day. We need a prophet who brings demonstration of power. Maona sei zvaitwa naHananiya muchechi. Anyotosimuka mufunge akabvisa joki raJeremia akarivhuna. Vaprofita vakati watiitira zvakanaka, taakubhurira chachi chitinyaudza chimuchinei nechijoki chake. Wanatsomugadzirisa kana iwewe ndiwe munhu waMwari Hananiya. Amen. Yes. Zvanzi naIshe. Ndokubva asvika pana Hananiya Jeremia, zvikanzi Hananiya hanzi naIshe, wavhuna majoko amatanda. Wavhuna joki remuti. Asi waita panzvimbo yazvo. Waisa panzvimbo yejoki remuti majoko esimbi. Joko resimbi kuvanhu vangu. Nokuti zvanzi naIshe wehondo. Aibombera Kristu wako ausizviko. Amen. Hananiya wavhuna joko remuti, ukabopa vanhu nejoko resimbi.
Yes. Nokuti zvanzi naishe hondo Mwari waIsraeri ndakaisa joko resimbi pamutsipa pemarudzi awa ose. Ndakutoisa joko resimbi pamutsipa pevanhu vese nekuda kwako iwe uri kutendwa nevanhu vese kuti ashumire Nebhukadhinezari mambo weBhabhironi. Uchamushumira bedzi fofa. Achamushumira. Yes. Uye ndakamupawo mhuka dzebundo. Achatonga nemhuka dzesango Nebhukadhinezari. Ipapo profita Jeremia vakati kumuprofita Hananaya. Zvikanzi izvi zvanga zviri zviprofita zvenyika. Chako chiprofita ndechii chaHananaya? Chinzwa zvino Hananaya. Inzwa kaHananaya iwewe. Ishe haana kutuma. Hauna kutumwa iwewe. Amen. Hananaya hauna kuita sei? Hauna kutumwa naMwari iwewe. Asi iwe unotendesa vanhu ava nhema. Uri kutendesa vanhu nhema iwe kuti vanhu vanobuda muurombo manje. Ivo vasina kutendeuka kuti varegere zvakaipa zvavo vateere shoko raMwari. Amen. Yes. Naizvozvo nechikonzero chenhema dzako zvanzi Nashe tarira Hananiya, ndichakudzinga pasi pose, ndakukubvisa panyika, uchafa nhaka, uchafa manje nokuti wakataura zvinobukira Ishe, wakataura zvinopesanisa vanhu naMwari. Naizvozvo profita Hananaya wakafa negore iro mwedzi wechinomwe, akafa muna Julai. Amen. Kukudya Hananaya hakuna. Hananiya died 2 months later. Nyaya yakaitika muna May, akafa muna July. Just 2 months. Hakuna Hananaya. Akaurayiwa nani Hananiya? Airega hivi. Aparuwe gata akabva kadai apa. Yes. Aparuwe gata rekuita sei? Akaurayiwa munhu anozikanwa. Yes. Amen. Hallelujah. Amen. Zvinovadikani nyaya huru yatichadzidza nhasi kunge vanhu vachifanira kuona joko iri kuti vazive kuti Mwari uri kuparidza kuti agumbuka ane zvinhu zvaasisiri kuda kuti vanhu varambe vachiita, vavatendeuke. Uku ari kuprepare Nebhukadhinezari, ari kuoma, so ari side background, ari kujoga Nebhukadhinezari. Ndara chinitenderei ndinobva murakani munondiziva. Zvikanzi mbomira, regai Jeremia ambofamba nejoko rake. Zvichida mungawanikwe vashoma vanganzwe meseji yangu naJeremia vakatendeuka. Varume ndakamira pano manheru ano ndiri kuparidzawo ndakasimba. Nyika yedu yese zvayo 5 or 6 continents yashata. Kushata kwayaita ndekwekuti hatina bedzi ana Hananiya vari kuprofita nhema, vari kubvisawo zvakare ana Jeremia pamajoko avo. Amen. Tinavo varume nevakadzi, vakomana nevasikana vakanga vachitoparidza shoko iri, vakatendeka, vakabopwa pajoko raKristu raakati bvisai mitoro yenyu yekwandiri tikuzorodzei, obva ati takurai joko rangu rakareruka paMateu 11 verse 28 ne29. Saka tinoona kuti Ishe kana achitora vanhu kuti avatume anovapa joki rekutakura, asi akapera kasiyana nerimwe ramanga makatakudzwa naSatani. Amen. Kati tinana Hananaya vanoti akazvibopa mushe Jeremia nejoko raKristu vanouya paari vachida kubvisa chokwadi chiri maari, vomubvisa pajoko. Vanotanga nekumutengera 4x4 womuti spiritual son yangu wapoponerwa pajoki. Hauchagona kutaura nhema dzaitaurwa naprofeti, kungomira bedzi. Indiri mwana waprofeti, prophet is a mighty man of God. Ndakanga ndiri rabushini, ndakanga ndisina chinhu, but thanks be to the man of God. Ikozvo ndakugarawo muGreendale, munotiwo munhu waMwari akaipa here kana akadaro. Nyamba nguva wakanga uri roja, wanga uri pajoko uchinzi uparidze shoko raMwari, wakatendeka, wakazvininipisa, wakamirira kuti in due season he was going to lift you up, kuti ugone kuone pako paunenge uchigara. Asi zvabva kunyasha dzaMwari, zvisiri zvekubviswa pajoko rawanga wakabopwa kuti uparidze vhangeri ichatendeutsa vanhu.
tine vanhu vazhinji pasi pezuva vakaboponorwa nahananiya. Haleluya, haleluya. Amen. Munhu aiparidza zvakanaka kusvikira receive message vari kuda kukuonai. Mumwe akauya akatengerwa masutu matatu kungoti anga agara haka asina kubopwa. Amen. Kungotanga so ndiri mwana munhu wamwari, I'm the son of man of God. Joko rine nyaya iri varume, nekuti kana taakuda kutsvaga vakatumwa naMwari veboka raJeremia tisati tateerera meseji yavo tinocheka joko rakavabopa. Bhedheni yaminayo yekuparidza ndeyei? Vamwe vazhinji vari kuparidza nekuti vari kutoti kuparidza ndebasa ravakawana. Amen. Vakafoira form 4 akanzi nasekuru wake lecturer kuBible college wadii kuuya kuno tikuite mufundisi. Chechi imwe chete vazvita ine vaprofita vaviri vane meseji mbiri dzakasiyana. Mumwe ari kuti zvanzi naMwari manje tinobuda, mumwe ari kuti Mwari haana kumbodaro, hapana ari kumbobuda muBhabhironi. Maitiro enyu haana rugare mukati kubva kuna Mwari. Vadikani, vhangeri yakagara yakamira yakadaro kuti vanenge vakamira kumberi kwevanhu vaviri enda havasi kuwirirana. Chechi iri kufanira kutosarudza kutenda Hananiya here kana kuti Jeremia. Palevo yatiri zvinhu zvatiri kuti Mwari ngaatiitire tiri kure nazvo nekuti tinoitirwa sei naMwari tisati tava vana vake. Ava ndimono Mwari ndakatendeuka kudhara, wakatendeukira kunani? Amen. Chipanga akaimba akati ukatendeuka futi wakutenderera. Nyika ino urumboona here kuti kudhara waiti ukapinda taiti kaenda kumushango tikuedza kuda unotsvaga mazhanje wainzwa uina vakuru katasvika musango mumazhanje musazobvosha imomo tinosaka tikatotendereka munoyera. Iko zvinezvi maakuyera maharare unonzwa kuti mwadatora zita remunhu waMwari rinoyera zita iro riri munokeswa nazvo izvi. Raakuyera mazuva ano raazita remunhu waMwari rafanana nemugomo vataitsvaga mazhanje. Amen. Amen. Inini varume ndinofungidzira kuti ndiriwe boka raJeremia nekuti vhangeri yaHananiya ndiwirirane nayo, uye kana ndichitaura zvaHananiya tinofanira kuti timuzive. Tione kuti Hananiya ari kuti kudii. Vaprofita venyu ava varume vanogona kukuudzai kala yebhra riri mukati meblouse, zvinyanzi zvakadaro, muchitoti go deeper man of God. Akaita go deeper abva pabhra achata deeper mukanyara nazvo. Amen. Go deeper. Amen. Tirai munzwe vadikani, munondiudza vaHananiya kuti maona ndaita mari. Inini mune chokwadi kuti Mwari anoda kupa inini mari nemabasa angu andinoita. Inda muchiona mari pamunhu akadai ane shamuro kunekarango muhomwe izvezvi hamuna kuiona. Asi namba dziri pachitupa madziona, namba dziri kwandinogara madziona, mweya weruzivo wakadaro. Munoreva here kuti Mwari haasisina basa nemaitiro angu. Amen. Offering yematambira ndiri mupurisa ndiri kubira vanhu mari paroad block ndiyo yamuri
nezvaanoita. Tinovasura vanhu nazo tikawedzera kuvatorera vanofa nenzara. But ima hamuna basa nazvo kungoiswa mubhasiketi. Be blessed. Muwedzerei. Munhu inzenza ikubhawo akawedzerwa varume vanomukecha anofa. Amen. Ndi Hananiya. Ende chinorwadza paboka rinoteerera Hananiya harifunge. Nekuti vese vanoprofita saHananiya gore kana richitanga vanoti ndere kuita mari, kana raakupera havabvunze vanhu kuti makazoiwana here yatakanga taprofita. Vanodzoka futi gore rinouya voti ndere kuita mari. Each time yavari kudaro iwe uri kusuka kusvikira wane half pair yebhutsu. Zvakuti kana ukasatobatsirwa nevari pajoki kuti uzocheka kuti pavari kuti igore rekuita mari havana kutaura kuti rani. Yes. Vaitozvitaura havo vega. Ivo ndiwo wakakonkluda kuti ndini ndiri kurehwa. Hananiya, une chivindi chekubopodora munhu abopwa naMwari iwewe. Ati ndeke ndimubvunzana mubvunzo. Mumwe murume anoparidzira paZinogaba aitaura achiti vanhu vakauya kwandiri vakati takaudzwa nemumwe munhu kuti muri kurasiswa namagaya. Ini ndokubva ndavapindura kuti endei munoudza vanhu ivavo kuti zviri nani kuti tirasiswe takawanda pane kurasiswa tiri vashoma. Hai varume, regai ndikubvunzai. Mukaita 1 week musina kudya muri 2 nekuita 1 week musina kudya muri 100, nzara dzacho dzinosiyana. Hananiya, tinoda kuti timudzidze manheru ano. Amen. Tione kuti tingadini naye, nekuti dambudziko redu nderekuti zviri kupesana nezvakanga zvichiitwa naMwari. Haleluya, haleluya. Ndiri kunzwika here? Regai tinzwe bhuku ya Jeremiah 29 verse ya 24 kusvika pa 32. Yes. Zvino kuna Shimeya muNeheramaiti. Yes. Unofanira kutaura uchiti. Jeremiah taura naShimeya the Nehelamite. Yes. Zvanzi naIshe wehondo Mwari waIsraeri. Zvanzi naIshe wehondo Mwari waIsraeri. Zvawakatuma magwaro nezita rako. Wakanyora tsamba muzita rako dzikaenda Bhabhironi. Kuvanhu vose vari paJerusarema. Vari paJerusarema, yes, dzichibva kuBhabhironi. Nekuna Zefanaya mwanakomana womuprista. Yes. Nomuprista Maseya. Yes. Nokuvaprista vose uchiti. Wakati kudii? Ishe wakakuita muprista panzvimbo yomuprista Jehoyadha. Iwe ukati wakaitwa muprista panzvimbo yaJehoyadha muprista waMwari. Kuti mumba mashe muve navatari. Yes. Kuti usunge mumatanda namaketani. Yes. Umwe nomumwe unopenga. Yes. Uchizviita muprofita. Uchizviita muprofita Shimeya. Ko zvino wakaregerei kutuka Jeremiah weAnatoti? Wakadii wokurayira Jeremiah weAnatoti kuti atemwe nematombo anzi anopenga. Unozviita muprofita pamberi penyu. Iwe unoona nyaya yacho. Jeremiah ari kuudza Shimeya mutsamba kuti iwe Shimeya unozviita muprofita pamberi pevanhu. Yes. Zvaakatuma shoko kwatiri paBhabhironi achiti. Akatuma shoko paBhabhironi akati kudii Shimeya? Nguva irefu. Nguva yakareba. Vakaidzimba mugareni. Vakaidzimba. Simai minda. Simai minda. Zvidye zvibereko zvayo. Wadii kutuka Jeremiah kuti ati tichagara nguva yakareba tiri muBhabhironi. Zvino muprista Zefanaya akaravira muprofita Jeremiah rugwaro urwu. Ndokubva Zefanaya averengera Jeremiah tsamba yanyorwa naJeremiah kuna Shimeya. Uri kuona nyaya yacho?
Jeremiah nyorasamba kwenda kuna Shimeya pamusoro pekunyepa kwake kuti Mwari vakamita muprista, Mwari vamita muprofita. Ndokubva Zefanaya anzi ndiverengerewo tsamba yandanyora, ndokubva anyora averenga tsamba pamberi paJeremiah. Yes. Ipapo shoko la Ishe rakauya kuna Jeremiah richiti, rikati kudii? Tumira vakatapwa vose shoko rinoti, zvanzi naIshe pamusoro paShimeya muNeheremaiti. Shimeya zvaakakuprofitirai ini ndisina kumutuma, handina kumutuma Shimeya, akakutendesai nhema. Bakamazviwa Shimeya mukuprofita kwake ari kutendesa vanhu nhema. Naizvozvo zvanzi naIshe, zvanzi kudii naShe? Tarirai, ndicharova Shimeya muNeheremiti. Ndakuda kumurova Shimeya muNeheremiti navana vake. Vana vake ndinovadhinda futi Shimeya. Haangavi nomunhu ungagara pakati pavanhu ava. Hapasisina, ndida kudistroya rudzi rwaShimeya kusara pasisina kana one munhu. Uye haangaoni zvakanaka zvandichaitira vanhu vangu. Pachabuda vanhu muBhabhironi vachidzoka kuJudha, Shimeya anenge afa, hazvioni izvozvo. Ndizvo zvinotaura Ishe. Ndizvo zvinotaura Ishe. Nokuti vakataura zvinomukira Ishe. Zvaakataura pamberi pevanhu hazvitendese vanhu kuna Mwari. Haleluya. Mwari ari waridhi nei pavaprofita venhema? Ari waridhi nevanhu vanoti kana vaprofita chokwadi chaMwari hachichatendwa, vanhu vaakutenda nhema. Hande kubhuka yaJeremiah 23 tinodzidza pamusoro pevaprofita ivava vhesi 13. Jeremiah chapter 23 verse 13. Shoko rinoti kudii? Ndakaona upenzi kuvaprofita veSamaria. Ndakaona upenzi kuvaprofita veSamaria. Vakaprofita naBhaari. Vari kushandisa simba raBhaari kuprofita. Vakarashisa vanhu vangu Israeri. Vari kutausa vanhu vangu Israeri. Kuvaprofita Jerusarema. Ndakaonawo chinhu chinonyangadza. Ndakaona chinhu chinonyangadza kuvaprofita Jerusarema. Vanoita upombwe. Vanoita upombwe. Nokufamba nenhema. Vanofamba nenhema. Vanosimbisa maoko avanoita zvakaipa. Vanoita zvakaipa pachinzvimbo chekuti vatende utswe. Vari kutoitwa sei? Vari kusimbiswa. Amen. Vadikani ndiri kunzwika here panapa? Yes. Haleluya. Amen. Vanhu vari kuenda kushiraini vachitadzira Mwari vasina shoko ravanoziva, vari kudzoka vasimba ikoko. Havana kutendeuka kwavainako, havana chokwadi chavari kuziva, vari kungosimba bedzi. Haleluya. Amen. Turebe tinzwe Jeremiah. Naizvozvo hakuna nomumwe unodzoka pazvakaipa zvake. Vanhu vari kurega kutendeuka pazvakaipa zvavanoita, vasimbiswa nevaprofita veSamaria venhema. Vose vava pandiri seSodhoma. Vaita Sodhomu vese. Nemaonerwo achiri kuitwa naMwari nyika ino yaita seSodhoma, kwete nekuda kwevanhu asi nekuda kwevaprofita, vafundisi, vadzidzisi, vafudzi, vaivhangeri, vaapostora. Nyika yaita seSodhoma. Munhu wese ane chechi yake sezvo zvakanga zvakaita kuma1980s. Munhu wese angaine n'anga yake. Navagerepo seGomora. Vagere panyika yeZimbabwe vaita seGomora. Naizvozvo zvanzi naIshe wehondo. Ishe wehondo ati kudii? Pamusoro pevaprofita. Pamusoro pevaprofita. Tarirai. Tarirai vaprofita. Ndichadyisa gavakava. Ndichadyisa gavakava. Ndichadyisa gavakava. Yes. Ndichavanwisa mvura yenduru. Nokuti kumhura Ishe pakabuda kuvaprofita veJerusarema kukaenda kunyika yose. Right, ndomirei makadaro. Ndinoda kuti tiwane rugare pavhangeri yanhasi. Asi ndisati ndapfuurira mberi, ndichada kukupa yambiro yekuti unogona kugumbuka manje manje. Kana wagumbuka pauri ipapo pane dhoo, unoenda kumba. Kana kuti unozodzoka pangwana unongoona chiparisa saizvozvo. Ndofunga maiona mamiriro ayakaita nyaya yacho. Ina Hananaya apa naJeremiah vachiudzana chokwadi kusvikira mumwe akatandavara akafa. Kunguri Hananaya ashaya. Handifunga kuti vanhu vaichema Hananaya. Munochema kuti dai anga aramba ari mupenyu aita chii? Saka muBhaibheri
muna Kristu muponesi wedu, muna Satani muvengi wa Kristu. Kana ndichiti Jesu wakakunda pamuchinjikwa, ngatitaureiwa akakunda wacho. Akazvikunda here? Kwete, akakunda Satani. Kana takuparidza evhangeri ya Kristu, tinonobata futi vashumiri va Kristu tsamba yaMwari kukereke yeKorinte yakanyorwa naPauro, tsamba kuvaKorinte yakanyorwa naPauro, tsamba kuvaEfeso yakanyorwa naPauro, tsamba yanyorwa naPita. Pita ndiani? Mushumiri weivhangeri yaMwari. Saka kuti tigone kuona varume vari vaviri, Jeremia naHananiah, tichaburitsa vashumiri vaKristu vechokwadi, toburitsawo vaSatani. Tonoona kuti tochidini patasvika. Kudhara vanhu vainzi ngavaende kuchechi vachinje. Iko zvinezvi kuendesa munhu kuchechi kunotori kumuvhiringa. Anogona kudzoka ikoko awese than zvaakaenda akaita. Anodzoka ane nharo dzausati wamboona. Ndakurova shamwari inini ndiri mwana muprofita. Vemana matiro ashamuri kuita. Hallelujah. Amen. Endai kumagistrate court, endai kuhigh court, endai kusupreme court. Munopurwa madhoketsa ariko, muresearche vari kutongwa ikoko, vese vanoenda kumachechi. Amen. Vanhu vari kutambudza nyika ino vanoenda kuchechi. Kupinda mubaraka hakukuite musoja. Yes. Saizvozvo kupinda muchechi hakukuite mwana waMwari. Amen. Hallelujah. Amen. Tinongori neboka remachurch goers. Kana taona Kristu naSatani, vanhu vari kumira pavachifanira kutonamatwa. Kristu ane vanomunamata, Satani une vanomunamata. Ndaanani vanonamata Satani? Tinovawana nhasi boka raHananiah. Tine vashumiri vaMwari, tahana Jeremia. Tine mushumiri waSatani, tinani? Tina Hananiah. Ukavatarisa mazita acho ese Hananiah kumberi, Jeremia, Hananiah, ungati vanhu vamwe chete ivo vachitoshanda zvisiri sezvatinoona mubhaibheri. Muna Simon Peter muapostoro waMwari, muna Simon n'anga yepaSamaria yaroya Samaria yese. Muna Sauro nhubu, muna Sauro muapostoro waMwari. Hallelujah, hallelujah. Amen. Iri kunzwira. Saka vhangeri yakanaka ndaichatiratidza Hananiah, ichatiratidza Jeremia. Yes. Ndisati ndabata Jeremia naHananiah, ngatimboonai kuti muNew Testament zviriko here zvaana Hananiah naana Jeremia. Handei tinobata mabasa chapter 13, verengai paverse 5. Acts chapter 13 verse 5. Yes. Vachisvika paSaremu, vakaparidza shoko raMwari mumasinagoge avaJudha. Vakanga vana Johaniwo waiva mubatsiri wavo. Yes. Vakati vagura chivi chose kusvikira paPafosi. Ari kunzi John uyu anga ari John Mark, uyu atiri kuti Mark. Zita rake rekutanga rinonzi John. Mark is surname. Chakasaka izonyorwa kunzi the book of Mark. Ana John vanga vawanda. Kwakuita John the Baptist, John the Revelator, uyu anga ari John Mark. Saka ndiye aive mubatsiri wana Paulo. Yes. Vakawana imwe n'anga waiva muprofita wenhema. Apo ana Paulo vakawana n'anga tobva panzi waive muprofita wenhema. Zvinoreva kuti anga ari muJudha futi. Kunotori nemuJudha n'anga, Sangoma wechiJudha, Zunzamandere wechiJudha baba. Amen. Anga ari muguta. Zvino Luka ari kunyora bhuku yamabasa anobva ati vakawana n'anga uyo aiva muprofita wenhema. Zvinoreva kuti nyika yese yaimuziva semuprofita. Ana Paulo bedzi ndo vaiziva kuti in'anga. Amen. Vanhu vaitoenda vachiti we are going to see a prophet. Asi vanhu vaMwari ndo vaiti hatina maprofita akadai. Ainzani murume uyu? Zita rake rainzi Bar-Jesus. It's why. Haasi muprofita bedzi, ane zita rakada kufanana neraKristu. Bar-Jesus zvinoreva kuti son of Jesus. P-A-R chihebheru zvinoreva kuti son of.
saka muchinda uyu ari n'anga ainzi son of Jesus. Amen. Hallelujah. Yes. Waigara pambatu wenyika. Aigara pambapa gavana. Wainzi Sergio Paulas. Imagine nganga ichigara kumba kwa mai vanonzi mai ana gavana weHarare province. Hallelujah. Aigara kupi kumba kwa gavana. Ungambate munhu akadai. Zvinoreva kuti aiwana support yestate. Aizikanwa nemagovernment officials vaibatsirwa naye. Amen. Muda kunobata muprofita maminista vanenge variko ikoko musi weSunday kun'anga. Amen. Vachiti muprofita rukari kuti mukuenda zvenyu ikoko vaSergio Paulo in'anga munhu uyu. Anotove nezita anonzi Bar Jesus. Tina Paulo mubhaibheri, tina Bar Jesus mubhaibheri. Vasangana mumavhesi aMwari. Zvino vari kuparidza nhema, vari kuti batai Paulo Bar Jesus musiye. Mumazuva iwayo kana kunga kuine vashumiri vaMwari nevaSatani, nasiwo tinofanira kuvaona. Yes. Hallelujah. Amen. Tobva taziva futi un'anga hwavo kuti huri papi. Saka vakasangana Paulo na Bar Jesus pamba paSergio Paulo gavana. Yes. Iye ndokudana Barnabas na Saulo. Ndokubva Sergio Paulo adedza Paulo. Andiona manyorera aruka. Aona kuti ana Saulo ana Paulo vaita vaviri, Sergio Paulo nemaapostoli Paulo. Ndokubva anyora achiti vakadedza Barnabas na Saulo. Abvisa Paulo nekuti vanhu vakakonfuswa kuti akadana mumwe ndiani pakati paPaulo naSergio Paulo. Yes. Amen. Ndokubva Bar Jesus ari mumba magavana kudaro, ndobva gavana vanzwa kuti kune vaapostoli vari kurova vhangeri. Zvikanzi naSergio Paulo ngavauyewo ndivanzwe. Mumba mune n'anga asi adhakwa nazvo. Ari kuti maristibedi tambopfeka wako vanhu. Aiwa ndatiraya. Chibaba chacho mafuta ndazora kana kuine vanoshoko ngavabhuya wako vana ndipo vanzwawo. Dai ukabatwa nemeyaSergio Paulo vambogara nen'anga mazuva akawanda ukanzwa richipfuura ridedze shoko umboridzwa. Zveaireceive godhipa umbosiyana unazvo. Ana Paulo vari kurova bedzi raKristu. N'anga irimo mumba iri kuona DSTV zvene. Uzava chigara nen'anga uri wakasipa mafara nokuteerera. Sekuru. Vanokurova ine mheni. Saka Paulo naBarnabas vakabva vanzi muri kudiwa nagavana. Asi kune n'anga futi ikoko. Vakati Paulo tonosangana. Tonopedzerana ikoko. Chii chakaitika? Achitsvaka kunzwa shoko raMwari. Sergio Paulo akasane kurisivha manje. Anga aneta. Anga akutsvaga kuita sei? Kunzwa shoko akati kurisivha ndadhudha nako. Yes. Asi n'anga iyo Elimasi nokuti ndiro zita rake kana richishandura. Tikashandura tikatranslata kuti Bar Jesus nechigiriki kuti Elimasi. Akavadzivisa achitsvaka kutsausa. Akatanga kuna Sergio Paulo, these men are evil, they must go. Taona gore rakaipa pavasvika, zvandaona hazvina kunaka. Paulo anga atosvika ipapo. Yes. Asi Saulo ndiye Paulo. Azere nomweya mutsvene. Akazara namweya mutsvene. Vakatarisana so saJeremia naHananiah akatangawo kuadhiresa yakewo n'anga yemazuva ake. Akatarisisa Bar Jesus. Iwe Bar Jesus iwe uzere nokunyengera kwose. Namano akaipa ose. Une mano akaipa ose. Mwanakomana wa diablo. Uri mwana wa Satani Bar Jesus. Muvengi wokururama. Uri muvengi wokururama kwose. Haureki here kutsausa nzira dzakarurama. Haureki here kuparidza nhema muHarare muno. Zvinotarira. Tarira Bar Jesus. Ruoko rwashe ruri pamusoro. Ruoko rwashe ruri pamusoro wako. Uchava bofu. Uchava bofu. Uchaita nguva usingaone. Uchaita nguva usingaone. Pakarepo mutenderima zvikamuwira. Akapota achitsvaka vangamusesedza noruoko. Kanzviti endisei kumba kwangu. Pananga ndibatowo.
Haleluya. Amen. Saka mu Bible muna Paulo, muna Bar Jesus. Two preachers, one nganga, one apostle wa Kristo. Yes. Acts chapter 8 verse 8. Mufaro mukuru kawapo pa guta iyi. Filipo achiparidza muSamaria, mufaro mukuru kawapo pa Samaria. Shinokwa kaka kuno mumwe murume. Paka kuinde mumwe murume muSamaria. Wainzi Simon. Waivanganga kare. Paguta iroro. Waishamisa vanhu veSamaria. Aisiminana yaite iyoyo. Achizvita munhu mukuru. Aizviita munhu mukuru. Vose vaduku navakuru. Magovernors nemakanzuru officers nemapurisa vakamutevera vakaatenda PhD. Uyu munhu isimba guru raMwari. Vakati this is a mighty man of God. Zvino vakati vatenda Filipi. Vakati vanzwa vhangeri yaFilipi waiparidza mashoko oushe hwaMwari. Aiparidza vhangeri yeushe hwaMwari muzita raJesu Kristu. Muzita raJesu Kristu. Vakabhabhatidzwa varume nevakadzi. Vakabhabhatidzwa varume nevakadzi. Pane mazwi apotswa nereshona nekuti rechirungu rinoti airoya guta rese. Ndoti mugadzirise ipapo. Ndichaverenga rechirungu first. But there was a certain man called Simon, verse 9, which before time in the same city used sorcery and bewitched the people of Samaria, giving out that himself was some great one. Zvino kwakanga kuno mumwe murume wainzi Simon, waivanganga kare paguta iro. Wairoya vanhu veSamaria. Yes. Achizviita munhu mukuru. Aivaroya. Yes, mazvita. Saka tina Bar Jesus mu New Testament tinani Simon. Varume ava vari kuparidza nhema, vari kutendesa vanhu nhema. Chapter 2 ya 2 Peter verse ya 2 tangire pa 1. Peter wechipiri chapter 2 verse ya 1 kusvika pa 3. Asi kwakanga kuna vaprofita venhema pakati pavanhu. Paiva nevaprofita venhema pakati pavanhu. Sezvavachavapo pakati penyuwo vadzidzisi venhema. Pachangewo paine vadzidzisi venhema pakati penyu. Vachapinza pakavanda dzidziso dzakatsauka dzinoparadza. Vachapinza pakavanda dzidziso dzakatsauka. Vachiramba naiye tenzi wakavatenga. Vanenge vachiramba naJesu chaiye akavatenga. Vachizviwisira kuparadzwa kunokurumidza. Kana vachidaro vachaparadzwa chop chop. Vazhinji vachatevera utere hwavo. Vanhu vachateera nhema idzodzo. Nokuda kwavo nzira yezvokwadi ichazvidzwa. Nekuda kwavo nzira yezvokwadi ichaita sei zvayo? Ichazvidzwa. 3 John verse ya 9. Bhuku yaJohn yechitatu verse ya 9. Mumwe nomumwe. John wechitatu. Ndakaunyorera kereke asi Diotrofe unoda kuva mukuru pakati pavo. Ndakanyorera kereke asi Diotrephes anoda kuita mukuru pakati pevanhu vese. Unotiramba isu. Anoramba vhangeri yatinoparidza. Naizvozvo kana ndichiuya ndichayeudza mabasa ake aanoita. Yes. Kuti unotiitira makuhwa namashoko akaipa. Anotaura zvenhema kuti John ari kuparidza achiti zvakati zvaasina kutaura. Anonzi ani munhu uyu? Diotrephes. Murevi wenhema. Amen. Ngatinzwe ibhuku yaTimoti wokutanga chapter 1 verse ya 18 kusvika pa 20. Yes. 1 Timothy chapter 1 verse 18 to 20. Basa iri rakarayirwa. Timothy basa iri rakarayirwa. Ndinokupa iro Timothy mwana wangu. Kuti sezvakaprofitwa kare. Wakaprofitwa iwe kuti uri muvhangeri. Urwe pfumo rakanaka mazviri. Irwa zvakanaka pazviri. Wakabata kutenda. Wakabata kutenda. Nehana yakarurama. Nehana yakarurama. Iyo yakarashwa navamwe. Vamwe vakarasa kutenda nehana yakarurama. Vakarashikirwa nokutenda. Vakarasikirwa nokutenda. Vamwe vavo. Vamwe vanhu ivavo. Himaneyo. Na Alexandra. Vandakaisa kuna Satani. Ndakavaisa kuna Satani. Vadzidzise kuti varege kumhura Mwari. Vari kumhura Mwari. 2 Timothy chapter 2 verse 15.
mazita evanhu vakatsauka. Shingaira kuti uzviratidze pamberi paMwari. Study to show thyself approved before God. Uri munhu wakatendeka. A faithful minister Mubati asingafaniri hake who kunyadziswa. need not to be ashamed. Unonatsa kuraramisa shoko raZvakare. Rightly dividing the word of truth. Zvenga kutaura kusina hanya naMwari. Shun profane and vain babblings, Nokuti vacharamba vachingonyanya. for they shall continue to do this unwicked thing. Pakusanamata Mwari. They shall not worship God, Neshoko ravo richanyenga seronda. and their word shall bite them as that a canker. Pakati pavo Amongst those people kuna Himeneo there is Hymenaeus naFileto, and Philetus. ivo vakarashika pazvokwadi. Hymenaeus and Philetus have perverted the truth. Vachiti kumuka kwavakafa katopfuura. Vanoti kumuka kwavakafa kwaita sei? Kapfuura. Muchiri kurangarira here kuti vangani vatabata vari kurasika? Hymeneo, Phileto, Alexandra, Cleophas, Simon, Bar Jesus. 2 Timothy chapter 1 verse 13. Yes. Batisisa zvavakaratidzwa zvamashoko akarurama. Mashoko akarurama wakabara wakapiwa batisisa. Izvo zvavakanzwa kwandiri. Izvo zvavakanzwa kwandiri. Kutenda norudo rwuri muna Kristu. Kutenda nerudo rwuri muna Kristu Jesu. Izvo chakanaka chavakapiwa. Icho chakanaka chawakapiwa Timothy. Uchichengete nomweya mutsvene. Chichengete nomweya mutsvene Unogara matiri. anogara matiri. Unozviziva hako Unozviziva Timothy iwe kuti vose vari paAsia vose vari paAsia vakandifuratira. vakaramba vhangeri yaKristu vakaenda kun'anga. Pakati pavo Pakati pevanhu vakaramba vhangeri pana Figero pana Figero naHerimogeni. naHerimogeni. Ishe ngaaitire imba yaOnesiforo. Onesiforos angaitirwe ongoni. Nokuti kazhinji vakandisimbisa. Aindisimbisa padaitizwa nevanhu vakuenda kuShrine. Asinganyadziswi neketani yangu. Haana kuvhiringwa nekurambwa kwandiri kuitwa nevanhu vachizvenga vhangeri yaKristu. Haleluya. Saka tina Figero tina Herimogeni, asi mazita ezvikotora, mazita evanhu vaiparidza nhema mazuva aPauro. Tazviitirei kuti tione kuti kana ndikabata zita remunhu pano handisati ndamira kuparidza ndichiri pari, ndichiri mubheuti chairo. Mazvionawo ndini? Nekuti from a humanitarian perspective vanhu havadi kuti munhu abatwe zita rake. Musadaro, zvinoinda kuda kutodaro. Takabopwa nejoki varume rekuti tizivise nyika zvakafanira kuregedzwa nayo kuti iwane ruponeso. Takafanira kuudza nyika vhangeri yechokwadi, but tiri kusangana nemastumbling blocks. Tine varume nevakadzi vakatsunga mwoyo, vanonzi naPauro vane mwoyo yakapiswa nedare rinopisa. Havana basa kuti zvavanotaura ndezvechokwadi here kana ndezvenhema, nekuti mavari mune pfungwa yegain kuti ndine chandinowana here. Amen. Haleluya. Amen. Vari kuchinja vouya voita sevashumiri vaKristu, votanga kambani yopiwa zita rinonzi ministries. Vanhu vofunga kuti ichechi iyo iri kambani. Ndichada kuti ndikuratidzei musiyano weoccult nechechi, musiyano wechechi neShrine. Chechi inoziva muponesi Kristu. Kana vanhu vatanga Shrine, zita rinonyanyotaurwa paShrine harisi raKristu, ndere mukuru weShrine. Saka uchiona vachiti tiri vana vababa guti, vanonyanyotaura raguti kupfuura raKristu anofungidzirwa kuti ndiye akatuma guti. Ndizvo zvinoita kuti Zayonja iite Shrine, imire kuita chechi. Ndatotanga izvezvi. Haleluya. Amen. Occult nechechi zvakasiyana papi? Nekuti kana iri chechi,
Kristu ndiye mufounder wayo. Yes. Ndiye founder wechurch. Ndiye baba lechurch. Ndiye muriritiri wechurch. Ndiye muchengeti wechurch. Ndiye murevereri wechurch. Ndiye mutongi wevanhu vari muchurch. Yes. But kana tasvika paokout, vanhu havabvumidzwe kutaura zvavanofunga kana zvichinge zvaonekwa kuti zviri kutaurwa nemukuru zviri kupesana neshoko raMwari. Havagone kuti munhu waMwari hamusi matsaudzira here, vhesi yandiinayo inotaura zvinenge zvinopesana nezvamadzidzisa. Vanobva vanzi I will curse you. Kushiraini kunoraramwa nefiye kwete nefaith. People fear the founder of the shrine. They don't have faith in God. They have faith in a human being, in a person. Mufaro wavo urimo kana prophet, kana papa vasvika. Kushiraini haubatsirwe kana usina chawatambidzwa mumaoko. Kuchechi unotambidzwa kumweya wako shoko rekururama rinova ndo ratichamira naro muzuva raari kudzoka. Amen. Asi kushiraini kunyange waparidzirwa hauende usina kutenga. Vamwe vanopa mvura, vamwe vanopa mafuta, vamwe vanopa mazango, vamwe vanopa mikaka, vamwe vanopa matombo, vamwe vanopa mashizha emuhacha wavakatanga kuti mubistriji. Zvese izvi zvinoburitsa pachena kuti tiri pashiraini iokout, haizi chechi yaKristu. Haleluya. Kushiraini kana kuti kuokout zvinotendwa ndezvataurwa nemukuru zvisinei nekuti shoko rinoti kudii. Amen. Mukuru akati ndini ndichatonga nyika, kana mauya pano ndichakureverirai pajudgment day. Ndinenge ndakagara pasaidi naKristu ndichimuti uyu ngavapinda aiuya kuchechi kwangu. Vanhu vanozvitenda kunyange kusina mazwa akadaro. Hatina kumbonzwa Pauro mupostori achidaro, hatina kumbonzwa Johani Bhabhatidzi achidaro, hatina kumbonzwa Johani Muzarurirwa achidaro. Asi kuokout chero zvarehwa nemukuru ichokwadi. Ukada kutaura mabhenji kuti masarasika here unonomangariwa akupanduka. Mangwana unonzwa vachikuparidza pane vamwe vakuda kupanduka muno kuvakazvinzwa nani, vane maspies avo anopota achivaudza kuti mune vanhu vakufunga zvakati. Shiraini nechechi zvakasiyanei. Kushiraini vanhu havatozive Kristu wacho kuti ndeupi, tinomugamuchira sei uye tinoziva sei kuti Kristu watinaye ndewechokwadi. Vanhu havanei nazvo. Kushiraini kunospecializwa nekupedza maproblems ari physical evanhu.